bora wana wana kana haya ukundochengeta kani ukundochengeta mema macho eh iya Fio, if it's not a few errors. Ah, you, chikafu chandruku chikaindo fio ya nukutawara. Chingwa nduku tenga che $2. Urunzwa. Sugar nukutenga $5. Leba yangu. Kuti ndi chikaindo wane kushangira pa huko izi. Izvo zvo ndo zvakakwira. Pe mari yangu. Chinzo kuti mari yangu. Ah. Mari kura. Iwe. What I fix stock here yakatenga kudhara. Ndima prices that I manage. Iwe chikafu che huko chacho chiri kudhura. Saka uri. Ndokupa pane munhu akatosunga huko 7. Atoda huko 7 akangobhadhara chete. Nanda kupaka mari kako. Kureta chi? Kureta ba. Ah, yuru bengero. Pataka kupa $10 yoyo. Ebuda mbenge kanzi US dollar. Andichi reta ngari 1 to 1, but reta chicha. Saka ndinoreta mari yangu. Ndinde kakwidza mari yete re. Aise, oh. Saka chato kasufana afita inini. Ai, magi buda mudanga muno. Unditisira huku stress buda. Buda ko. Ah, buda ndibude. Aenda unopa huku dzangu, kanzi unopa mari yangu yakareta. Ah, manje huku idza dzidzi dzangu. Ndedza anda kati kuti kuti tenga huku dzangu. Hadzitombori huku dzangu. Huku idzi ndedza Queen B. Ndova katongoti gonyeti iwo uri munhu anozikanwa nevanhu handiti ndakutongo kupa chi project ichi ochengeta huko otengesa ondipa mari ndozongo kupa mari mbija saka iwo kana ukuhudo ameno zviri kwauri ndate game yekuda kujera nokugara huko ndedza kwedza Queen B ndedza Queen B you sounds at Queen B wavazi anichi kune nene openyu wangu kana uri muZimbabwe usingaziye Queen B haona zvauri kuita Queen B wekuti ku music chaiko chaiko aripo ndiari kunyorera vapfana mama album mama music oti imbai musango mentiona zita rangu he kwekuti zvese zviri kungoitikira izvi Queen B ndivanenge vachiningirina Fio chaiko chaiko Queen B ndivaro eh ndakabata kufio kuma prophets vai ma prophets ari kuma prophets aunzi itema miracles on my behalf imimi musango taura zita rangu chete Ma prophets onone varikuita zvavarikuita mazuva anaya. Vakatoudzwa kunzi it time a miracles just don't mention my name. Unzo. Vasikana ipfambi vavedo vave usikwa vanenge vari marodza. Urufunga sei vasirubiswa marodzi. Ndava Queen B. Zvima projects zva Queen B zvese zvaizvi. Brongo chero handiudza kuti haribvumidzwa munomu. Rakabhanwaka. Asi hausikuona richitengeswa. Hausikuonera. Project ya Queen B. Saka meno zvavafunga kuita hoyi it's okay it's iwewe pauri papa utori chi project cha Queen B ndisi andisi 2% hausikunikira hausikubhadhara ma 2% here e unyoro unowa saka unoramba sei andi Queen B vakaita kuti zvese vakati vanhu vangu vawandisa ndakuda kumbovadyira mari vakati ma 2% kati vanhu vesango vapa ma 2% politics dze Mwana mbele mbele kwese kudaro. Ani authority ya kungo tuwana. Zangu politics. Nandini ya zangu politics. Iwe. Kuti ndatara kuti murungu wangu. Partner business. Partner wangu ni Queen B. Ya politics. Don't involve me. My discussions. My issues ya politics. Ah, it's okay. It's okay. It's okay. So wafunga ndi shuzhu. Ah. Nai. Kato nesikirana nezvinhu izvo zvizvi. Nyaya papa sisi wopu. Zeribu.